Mazezuru munoniyangadza. Mazezuru munoniyangadzei. Chiko chinonyanya kushamisira paHarare. Taurai chinyi. Ndanga ndiriko Harare. Zvokudii ndikakutaurirai kuti mugwagwa makomba oga oga. Makomba oga oga. Kana une pamuviri usaendako. Zvokudii kudai umo. Unozvara chipirimicha nekugujumurwa. Zvokudii unozvara chipirimicha. Kana kutoita miscarriage chaiyo. Ndinotorevesa. Touya pamagetsi. Zvokudii kubvira mangwanani kusvika usiku hauoni kana doto. Kare chimwana chaiti chichitaura kudai mazwi okutanga chaiti mama kana baba. Izvezvi magetsi aenda. Magetsi ajoka. Ndozvinotanga kutaura. Touya pamvura yekumwa imi kwaimi. Zvokudii uye bodosori. Mvura yekumwa unoti uchitopedza kudhota kudaika. Mvura yayo yotouya yakadero. Wotomwa yakadero matuzu, wotomwa matuzu akadero zvokudii ndorevesa ini handirei nemaini. Indai kumunotarira. Touya kwedu isu mvura yatinomwa isu. Muchibhorani yakachena kuti mbo. Hatina kana chatotambura isu. Touya pa huni dzizere. Tinokovesa moto magetsi ekudii. Izvi zvinopedza huni dzedu muchina nadzo Harare. Ha! Zvokudii Mazezuru patori neproblem chaiyo.